muri yeZimbabwe muri sei kuri sei kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Ndichida kungotenda kune vose avo vari kutoposta mavideos avo kutrenza. Ndichaisa linki mucomment section kune avo vanenge vasati vadownloada trenza muri pamaandroid. Please do download. Kune maconfessions akati one day andinenge ndichiposta ikoko. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauya pano ndiine confession yangu yandiinayo. Zvinhu izvi mukoma zvakaitika apo ndainge ndichiri ne28 years. Izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2018. Iko zvino zvindiri kutambudzika mukoma. Ndakarasikirwa nevana vangu vose mugore rimwe chete. Vana vaviri avo vandainge ndakazvara nemurume wangu wekutanga, zvekare nemwana uyo wandainge ndakatakura panguva yacho iyoyo, because pandakazobva pamuviri ndainge ndava kugara nemurume uyo wandainge ndakasangana naye paFacebook. Zvakaitika mukomana kuti ndige ndichizosvika pakusangana nemurume iyeye paFacebook ndezvekudai. Ndainge ndagara hangu ndiine mafriends angu, saka taigara tichingotaura zvedu nyaya, zvekare nemamwe mafriends wo aunenge uchingosanganawo nawo mumaFacebook. Saka kazhinji taiti kana tikatanga kutaura mugrupu imomo, nyaya yainge iri yekuti sevakadzi taifanira kuti tinge tichizoitawo revenge. Kana kuri kunzi murume anenge achikuita revenge, newewo unenge uchifanira kuti unge uchitsvakawo nzira dzekuti unge uchizoita revenge. Ndo zvatainge tichikurudzirana mugrupu imomo. Saka murume wangu akabva achizondichita. Mushure mekunge murume andichita, ndakabva ndachizoenda mugrupu, ndikabva ndachizotaura nyaya yangu, ndikabva ndati vasikana ndiyo nyaya yangu, iniwo murume wangu andichita. Ndine mamessages avo andabata mufoni make, handichazivi kuti ndoita zvekuita sei. Saka vemugrupu vakabva vati, unogoti hauchazivi zvekuita, hauna here chekuti unge uchishandisa pakuhura kwaunenge uchida kuzoita? Zvainge zvisiri mandiri. Of course ndaingogarawo ndichingosapota vamwe vainge vachiita izvozvo zvekuhura, but kwandiri mukomanashe zvainge zvisiri nyore, handidi kukunyeperai. Saka ndakabva ndachizoti kwavari vamwe vainge vachindikurudzira, ini hangu zvechihure handizvigoni. Vakabva vanditi, hausati warwadziwa, kana kuri kunzi ukarwadziwa nekuhurirwa nemurume uchaona kuti zvinenge zviri nyore kuti unge uchizoita revenge yekumuhurira. Fast forward, ndakazosvika pakuita give in nekuda kwezvandainge ndava kuitirwa nemurume wangu, because mushure mekunge andikumbira ruregerero akaramba achingoita on achingoramba achindihurira. Zvadaro mukoma ndakabva ndachizodzokera mugrupu. Vanhu vakabva vati, taneta nekanyaya kako, takakuudza zvaunofanira kuti unge uchiita, but uri kungoramba uchingoya nekanyaya kako kekuti uri kuhurirwa nemurume, unofanira kuti unge uchitsvaka umwe. Ndikabva ndati zvino ndinomutsvaka kupi? Ndipo apo ndakabva ndachizotanga kutaura nevamwe baba vainge vagara varimo mugrupu imomo. Ndikabva ndati, naimi baba imi, ko munotanga kutaura neni imo muno mugrupu, muri mugrupu mevanhukadzi, ende tainge takatoita verification yekuti vakadzi ndivo vega vainge vachifanira kuva mugrupu imomo. Vakaseka zvavo, vakabva vati vainge vakakumbira imwe shamwari yavo kuti ange achizotora selfie, nekuti umwe neumwe aifanira kuti ange achizozvitora selfie kuti ange achiratidza kuti iye munhukadzi, ende waitotora selfie iyoyo wobva watoita video call neumwe mukadzi wemugroup. Saka vakabva vachizokumbira shamwari yavo kuti ange achizovaitira verification. Ndikabva ndati ndainge ndava kutoda kutova bloka mukoma. Vakabva vanditi, ko uri kuitei? Ndikabva ndati ndakagara zvangu pasi pemumvuri wemuti, kunoku kuri kupisa zvisingaite. Vakabva vanditi, kuri kupisa here zvekuti ungatadza kuenda pamukuru? Ndikabva ndati pamukuru kunoitei? Vakabva vati kwandiri, ndine zvandoda kuti unge uchienda kunonditorerawo kumukuru, ndipe madetails ako. Ndakabva ndachizovapa madetails angu. Mushure mekunge ndavapa madetails angu pasina kana nguva mukomanashi, ndipo pakabva papinda message yakapinda ichibva kwavari. Vakabva vachizonditi yainge iri message yemari. Ndakatovabvunza, vakanditi imessage yemari, enda unotora uzvitengere drink. Apa mari mukoma yainge ichikwana iyo kuita
200 US ndiyo yainge iri mari iyo yavainge vakandipa. Ndakafara kwazvo ndikabva ndati maita zvenyu basa. Ndokubva ndatora mari iya ndokubva ndachizotanga kutaura navo nekuda kwekuti vainge vanditumidzira mari. Saka takazongoramba tichingotaura tose kudzamara vazondipfimba. Vandipfimba kudaro ndakazobvuma ini mukoma handidi kukunyeperai. Ndakavaudza kuti zvese zvainge zviri bhoo. Vakabva vanditi vainge vachida kuti ndinge ndichizouya kuno kuSouth Africa. Saka takazotaura tikabva tachizoronga. Ndiko kuuya kwandakazoita kuno kuSouth Africa. Mushure mekunge ndauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndachizotanga kugara navo. Handina kunge ndakaziva kuti murume uyu mari dzake imari dzaainge akawana through imwe yavanoti road accident fund. Ainge akaroora mukadzi muno muSouth Africa. Mukadzi iyeye akabva achizoita accident. Iye kwava kuuraya mukadzi iyeye. Mari padzakabuda mukadzi wacho akangofa necancer, akangorwara mwedzi umwe chete, mukadzi ndokubva achizofa. Saka ainge akaenda kuMozambique akabva achizoudzwa kuti usaramba uchizoona chipoko chemudzimai wawakauraya, uri kufanira kuti unge uchikasika waroora umwe mukadzi. Ndokusaka ainge akanditora akandibvisa kuZimbabwe ndikauya kuno kuSouth Africa. Iniwo nekufara mukoma ndakasvika ndichipinda mupenthouse mainge muine everything. Motikari dzakapakwa dzakazadzwa mugaraji. Ko iyo furniture motikari dzainge dzakapakwa dzakazara mugaraji. Apa kushaya unhu kwacho ainge akatombogara namainini munin'ina waambuya amai nyakubereka mukadzi waainge akauraya. Mushure mekunge mari dzema-accident fund dzabuda vakatombotanga kutombogara vose ambuya nemukwasha vachidya zvavo mari. Vakazorambana mushure mekunge amainini vemukadzi wacho vava kuona chipoko chemwana wasisi vavo vakatotanga kutopenga. Pandakatanga kugarapo pamba apa ainge ari masikati pandakasvikapo. Saka akabva achizobuda neimwe jeep iyi yainge itori nema-personalized number plates ake. Ndokubva abuda akati pane zvaainge achida kuenda kunotenga. Hamene kuDunlop ndakangana kuti ainge achida chii. Ndakasara ndiri ndega. Saka I was upstairs mukoma. I was enjoying the view mukoma ndichita kuona Joburg yose. Ndokubva ndadzokera hangu mubedroom. Handina kunge ndakaziva kuti mubedroom imomo ndimo maaitomborara naambuya vake. Ndo mavaiona zvipoko imomo. Ndakabva ndaenda pabed ndokubva ndarara zvangu relaxing. Ndikaitira mai vangu video call. Mama vangu vakafara zvisingaiti, vakati mwana wangu ndiwe here wava kugara muchirungu chakadai nenhamo yose yawakaoneswa naJohn, not his real name, ex-husband, because ainge ari munhu ainge achindishungurudza kusvika pekupedzisira. Saka mama vangu vakafara. Ndokubva ndachizoti ndabatwa nehope kudaro ndakaona umwe mukadzi ainge akamira pabalkoni. Saka ndakabva ndamuka, asi ndakamuka ndiri kuhope. Ndikabva ndatanga kufamba ndichienda kubalkoni. Ndikabva ndamubvunza kuti naiwe ndiwe ani, uri kutsvakei pano? Ndainge ndatobatwa neshanje ndichiti zvimwe kuda ainge ari mukadzi ainge apinzwa nemurume wangu ndakarara. Saka ndainge ndava kutovirima nehasha ndisingazivi kuti ndovene vepopamba ipapo. Akangonditarisa kahwani. Paakati achida kundipindura akangobata mudumbu make mukoma, akaita zvekupinza ruoko rwake mudumbu make. Ndakamuka ndichiridza mhere kudaro dhoo rakabva ravhurwa. Akavhura dhoo, handina kumuona mukoma. Ndakabudamo mubedroom ndiri speed ndichienda downstairs. Ndichingosvika kudownstairs naiyewo murume achipinda mumba akandibvunza kuti kochi. Ndikabva ndamuudza zvose zvandainge ndakaona. Ndokusaka iye akazondiudza kuti ainge akaenda kuMozambique akanotora mishonga akaurayisa mukadzi wake because ndainge ndaona chipoko chemukadzi wake. Ainge akaudzwa kuti mukadzi uyo achakwanisa kuona chipoko chemukadzi wako anenge asina dzinza, asina ushamwari, asina kumbogara akamuziva mukadzi wako. Kana kuri kunzi akangokwanisa kuona chipoko chake ndiye wanofanira kuti unge uchizoshandisa. Iniwo handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndava kuda kuzotoshandisiwa nemurume iyeye. Ndaitoti zvimwe kuda rudo rwekubatsirana murudo inini nemurume wangu
kusova matambudziko, nekuti mukutaura kwake kwose kwaainge achiita aitaura aine kakushora kaainge achiita, achimushora muSouth African iye achiti chaaingoda chete paari yainge iri mari, akabva ati ndokusaka akazodya mari dzemaroad accident fund ari ega, nekuda kwekuti mukadzi wake ainge ari munhu ainge akamudyira mari paakapinda muSouth Africa kuti ange achizowana chitupa vange vachizochata. Hanzi mukadzi wacho akatoti kunyangwe ndiri mukadzi wako takazvara vana vaviri tiri tose, but kuti ndinge ndichizokubatsira kuti ndinge ndichizochata newe ndikuda 200,000 cash. Yeti vainge vachigara vose apa, vana ainge achichengeta zvekare vana vemukadzi iyeye, saka ainge achiti mukadzi wacho was very greedy, ndokusaka ndakazonomuroya ndikamuroyesa nen'anga yangu yekuMozambique. Zvose izvozvo ndakazvinzwisisa semunhu ainge agere nawo pamurume wake uyo waainge achida nemwoyo wake wose. Asi musi wandakatanga kuona Chipoko, handina chandainge ndichiziva ini pamusoro pezvipoko. Nekufamba kwenguva ndakazotanga kunzwisisa mukoma. We went upstairs, kunyangwe ndainge ndichiri pakati pekupanika, akabva anditi ngatirare tose. Takarara tose, asi tichisika bonde kudaro ndine zvandainge ndichingonzwa munyama dzangu kuti pane umwe munhu watiinaye. Like, have you ever had that feeling yekuti unenge uchingonzwa sekunge panenge paine umwe munhu anenge akakutarisa? Ndo zvandainge ndava kunzwa panguva iyoyo apo pandainge ndava kusika bonde nemurume uku nekusaidhi. Amai vangu vainge vachifara zvisingaite, vaiti kana vakatanga kutaura nemukwasha wavo nemavideo calls vachiratidzwa motikari, upfumi hwake hwose nekutumidzirwa mari, vaifara amai vangu zvisingaite. Ndaiendeswa kunzvimbo dzakasiyana siyana upenyu hwangu hwose. I had never been to a dinner nemurume wangu. Taingorarama chilife checha chekunge vanhu vasina kukwana, chilife chemukomboni, but murume uyu ainge ari very romantic. Zvose zvandainge ndichida kuti ange achindiitira mukomana chindaiitirwa zvose. Manzwa imi, everything was just wonderful and I used to enjoy life. I was a married woman now and I was grateful for what he had done for me. Sezvisinei mukomanashi, ndipo apo pandakazotanga kurwara. Pandainge ndorwara kudaro, I then found out kuti I was pregnant. Ndakafara because vana vandainge ndakaita nemurume wangu paakanzwa zvekare nekuona mapictures, because pane pandakazoendeswa kuCape Town mukoma ndakapostawo mapictures kuFacebook, uye zvekare amai vangu vainge vachitoposta mapictures vachitozviitira svoto so that hama dzemurume wangu vange vachizozviona kuti right now I had made it in life, because vainge vakandishainira mukomanashi zvisingaiti. Ipapo apo pandainge ndichinetsana nemurume wangu, vaindishainira ndichivaudza kuti murume uyu ari kundishungurudza. Ivo vainge vachitondishainira ndichivaudza kuti ndinorohwa nemurume, but still vairamba vachinditi inini ndini ndainge nditori neproblem. Saka ndakabva ndachizotanga kuposta mapictures ndichiitira kuti vanhu ava pandinenge ndichiposta mapictures vange vachizozviona kuti ndo zvandava ndo zvazvava izvi, kuti vange vachizorwadziwa. So mukomanashi ndakabva ndachizoudzwa nemurume kuti iye ainge achida kuti vana vange vachiuya kunoko. Vana vangu mukoma ndakaenda ndikanovatora ndikauya navo muno muSouth Africa. In that very same year ndakadzokera kumusha ndikanoaplya passport nevana vangu, ndikavaaplyira mapassport. Ndakanotora birth certificate patsva kuitira kuti ndisazonetsekana nekuzovatorera passport. Sezvaainge akataura, ndiye akadzironga nyaya dzacho dzose murume wangu. Ndokubva ndachizokwanisa kudzoka nevana. Ndakadzoka nevana nendege mukoma. It was so wonderful. Handidi kukunyeperai. When I came back to South Africa nevana, takafara zvisingaiti. Tikaendeswa kuvacation nemurume. Apa ex ainge achirwadziwa zvisingaiti. Airwadziwa mukoma, ainditumidzira mamessages apa ndisingambomupinduri nekuti murume aitomavhura mamessages
achinditi usamubloka, just ignore him, show him kuti you are living a very good life. Ndinoda kuti ange achirwadziwa nekukurwadzisa kwose uko kwaakaita, because ndainge ndakamuudzawo my life history, iyewo ainge akandiudzawo his own life history kuti ainge achimboshungurudzwa sei nemusouth african uyo waainge akaroora. Pose ipapo mukoma, vana vangu pavakauya, vana ndaitopota ndichitovatuka ndichivati munoita sekunge mune mashavi emadhimoni, munoita sekunge makatumwa sei nababa venyu, because mwana wangu mukomana last born aipota achiti mama, pane mukadzi wandinoona usiku kana ndakarara. Ndaibva ndamutuka ndobva ndati kasi wakatumwa nababa vako here, because vana ndainge ndakaenda ndikanovatora mumaoko avamwene vangu, zvezviya zvekutongovasvotesa kuti maifungidzira kuti zvimwe kuda ndichafa nenhamo. Tararai muone zvandava, tararai muone nyasha dzandakazoitirwa naMwari. Mwari vane nyasha. Saka ndakaenda ndikanovatorera vana. Saka ndaifungidzira kuti zvimwe kuda ainge ari mazimhepo avo avainge vachitumidzira ivo vamwene vangu, because panguva yacho iyoyo ndainge ndava kutovaona sekunge vainge vari muroi, nekuti ndainge ndakambozama kuti ndige ndichiraramisana nemwana wavo zvakanaka, but mwana wavo paaindishungurudza ivo vaitosapota zvose zvainge zvichiitwa nemwana wavo. Saka mukomanashi mwana aiti kana kuri kunzi akauya kwandiri achiti mama, pane zvandiri kuona, ndaimurova ndichimuudza kuti iwe unoita sekunge usina kukwana sababa vako, nyarara zvauri kutaura izvozvo, because part of me I was also scared about some of the things that my son was saying. Ndisingatoziva kutoti zvechokwadi mukadzi wandainge ndakarota chainge chitori chipoko. As time went on, zvinhu izvi pazvakaramba zvichiitika, one day ndakazobatwa nemurume ndichirova vana. Akabva achizondibvunza kuti sei ndainge ndichirova vana, ndikabva ndamuudza kuti ainge achiti aipota achiona umwe mukadzi uyo aipota achipinda mumba vakarara. Saka ndakabva ndachizomuudza kuti ndainge ndisingazvifarire zvose zvaainge achiita mwana, nekuti ainge achiita sekunge anochikidzira vamwe vake. Saka akabva achizonditora murume ndokubva achizoenda neni mubedroom, akabva achizoti kwandiri, no, you do not have to do that, because zvose zviri kutaurwa nemwana ichokwadi. Ndikati ichokwadi, what do you mean by that? Ndopa akabva achizondiudza kuti iye ainge akauraya muSouth African wake. I also supported him panguva yacho iyoyo paakandiudza kuti muSouth African wake was very greedy, akanditi mari yainge iri yake ende aitotya kutoti aikwanisa kuzotourawa nemuSouth African. Ndikabva ndati it is okay, tainge titori neurongwa hwekuti taifanira kutoti tinge tichizoenda tose kuMozambique. Vana vangu vakabva vachizodzokera kuZimbabwe. Handina kunge ndakaziva kuti ndiyo yainge itori bye bye, ndiko kainge kari kekugumisidzira kuonana nevana vangu. Vana vakati vaenda kuZim, vava munzira vava kuenda kumusha, apa ndainge ndava kutoronga kuti vana vangu vange vachizotanga kudzidza kuboarding kana kuti kuprivate school muHarare padhuze naamai vangu. Ndava kutoti ndatowana mukana wekuti ndige ndichitorera vamwene vangu vana vangu. Saka vakati vari munzira vachienda kumusha, vainge vari mune kamwe kaHonda Fit, kamotikari aka hanzi kainge kakaita kuzadza vanhu, uye zvekare nepamusoro kainge kakatakura zvinhu luggage. Kamotikari aka kakabva kachizonoita head on netruck, pakafiwa. Vana vangu vose vari vaviri vakafa, but umwe wacho ndiye akafira pasport, umwe ndokubva achizonofira kuchipatara. Pandakaudzwa nyaya iyi ndakangokolapsa, zvakabva zvachizondiafekta zvisingaiti. Apa ndainge ndiine pamuviri, ndakadonha zvakaipa mukoma, because pandakaudzwa nyaya iyi ndine zvandainge ndichitoita mugarden. Pandakanodonha ndakabva ndachizonorovera pabhara, ndokubva ndakolapsa. Ndakazotomuka ndatova muambulance. Murume ainge achichema, izvo ainge achichema nhema mukoma, zvinhu zvaainge achitoziva kuti ndo zvaainge akanditorera izvozvo kuti zvinge zvichizoitika. Ndasvika kuchipatara mukoma, mwana akabva achizonzi ainge afira mudumbu. Ndo kufa kwakaita vana vangu vose mukoma. Ndakarasikirwa nevana vatatu panguva imwe chete. Ndakazosara ndosvika kumusha, asi vana vainge vatovigwa. Ndakazoti
ndachema vana vangu pandainge ndava kuda kudzoka kumurume kuno kuSouth Africa. Mukoma zvakaoma. Ndakati ndichidavira call mushure mekunge ndaona murume achindifonera apa ndainge ndatombotaura naye makuseni. Saka usiku ndipo patainge tichifanira kuti tinge tichizoronga nyaya dzekuti ndige ndichidzoka. Saka ndainge ndichida kuziva kuti ainge atobhuka here flight, because iye aita handina mukadzi anofamba nemabhazi. Kunodai mukoma Nashi ndinzwe kuti kuzvaari muZulu, mukadzi wechiZulu ari kutaura neni. Ko ndimi aniko, murume wangu aripi? Shauding yandakaitwa ipapo mukoma Nashi, ndakashaudwa zvekuti ndakashaya kana mukana wekuti ndinge ndichimupindura mukadzi iyeye. Ndikabva ndati uyo anonyepa. Ndini uyo ndikapinda mubhazi ndikauya mukoma Nashi. Ndakasvika pagedhi pamasecurity vainge vachitondiziva. Ndikabva ndati ndikuda kupinda. Vakabva vachizofonera murume andikubva ati munhu iyeye handimuzivi. Just like that mukoma. Ndakachema ndakamirapo pagedhi. Ndikabva ndati kochi sei usiri kuda kuti ndige ndichipinda? Akabva anditi hazviite kuti unge uchipinda because ndava nemukadzi. Mukoma Nashi ndakazviseka. Ndakagarapo pagedhi ipapo. Kana masecurity vakandibvunza kuti ko uri kusekei apa uchichema? Ndainge ndichizviseka ndichifunga kuti vana vangu vaviri vakafa. Apa ndainge ndiine nhumbu iyoyo ikabva. Murume uyu akandiudza kuti iye anoita zvemishonga. Saka ndakatorasikirwa nevana, but right now murume ari kuti haachandidi. Akabva anditi I am not going to dump you, but you are going to be my side chick. Mukoma Nashi, varume vane mari vane hutsinye. Ndakazvigamuchira ipapo paakati you are going to be my side chick, but hazvichaita kuti tigare tose. Ndichange ndichizoya ndichikuona. Pana driver achauya ipapo kuzokutora, uchazoendeswa kune imwe apartment. Mukoma Nashi, ndakada kumbosimuka kuti ndinge ndichikrosa tara ndipinde muhighway ndizvitsikise nemotikari, but akandifonera akatondiudza kuti zvose zvauroda kuita izvozvo ziva kuti nezvandakaisa pauri kana kuri kunzi ukazvitsikisa nemotikari uchangoita chirema, but hausi kuzofa. Do not do that to yourself. Unoda here kuzongorarama uri chirema. Pakabva pachizosvika driver wake South African, ndakubva achizoenda neni kune imwe complex. Ndakasvikako complex ikoko mukoma, ndikarara pafloor musi wacho iwoyo. Mangwana acho makuseni driver akauya akabva ati ndatumwa naboss ndokubva tachizopinda mutown, tikabva tachizoenda tikanotenga property yose yezuva rimwe chete. Tikabva taitenga ndokubva ndazadza mumba. It is a very painful thing. I know kuti handichambofe futi ndakaita mwana. Ndakashandisiwa nemurume uyu paurombwa hwake. Ndaiti zvimwe kuda rwainge rwuri rudo rwangu rwandainge ndichimuratidza kuti tinge tichizobatsirana kutsipika mweya wemuSouth African, because iye akandishandisira chinationalism chekuti uri muZimbabwean ndiri muZimbabwean, hatingambotambudzwi nechipoko chemukadzi uyu muSouth African. Saka ndakangoti zvimwe kuda kwainge kuri kuronga kwaMwari, asi ndainge ndisina kuziva kuti munhu uyo ainge atoripo pakutondishandisa paurombwa hwake. Zvinhu zvinondirwadza mukoma, asi chekuita hapana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi magift, ndichiri kungogamuchira magift. Vane motikari iyo yavakanditumidzira yavanofamba nayo Haval, yavakabva mukutengerwa nemurume uyu. Zvakangooma hazvo vedu we. Apa kumusha vakatengerwa imba nemurume iyeye. Hanzi ndakazongoti as long as ndangodzingawo mweya wenhamo mudzinza, vana handichafi futi ndakaita vana nekuda kushandiswa kwandakaitwa nemurume uyu. Saka vakangoona sekunge zvainge zvakangofanana. Let us try to speak with him in the comment section. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini wamukoma ndiri mudzimai
uye zvekare ndine makore 21 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano inyaya yekuti ndine nyora dzandakatemererwa kumusana. Zvino nyora idzi dzinonditambudza. Ndakatemererwa nyora dzechihure navatete vangu. Vatete vangu vainge vakanaka zvisingaite, vaidanana nevarume vainge vaine mari, vakatombofambidzana neumwe muimbi ainge aine mukurumbira. Ivowo vainge vakatemererwa nyora dzechihure navatete vavo. Saka ndakazotanga kugara navo. Ndichigara navo kudaro mukoma ndipo pavakazonditemerera nyora dzehuroyi. Asi chandiunza pano ndinoda kungoti kune avo vanenge vaine vana vavo vasikana vanenge vachigara nevamwe vanhu vanenge vari veukama kana kuti vanenge vasiri veukama, zvipeiwo nguva yekuti kana mwana akadzoka kumba, paanenge achinzi ambodzoka kumba, munge muchimbogara naye pasi, munge muchimbomubvunzawo mibvunzo 2-3, munge muchikwanisa kunzwisisa kuti mwana haana here zvimwe zvinhu zvaanenge achiitiswa. Because ipapo mukomanashi ndaiti kana ndikadzokera kumba, vabereki vangu ndaitombova nenguva dzekutoti ndainge ndichitomboda kutoti ndinge ndichitombogara navo pasi, ndinge ndichivaudza zvose zvandainge ndichisangana nazvo. Asi amai vangu nababa vangu ivo mukoma, nekuda kwekuti vainge vachivimba stereki navatete, because vatete vainge vari munhu ainge aine mari, ndaitozviona kutoti kunyange ndikavaudza hapana kana chavaizombobvuma kuti ichokwadi. Pandakadzokera kumba nerimwe gore, nyora dzainge dzichitori nyoro dzandainge ndakatemererwa muzvidya zvangu uye zvekare nekumakadziko ndokwandakadzitemererwa ikoko, zvekuti dai amai vangu dai vaiva munhu ainge ari open enough ndingadai ndakavaudza neevidence yainge iripo, but vabereki vangu vainge vari vanhu vainge vari very hard, vainge vasiri open. So mukomanashi, kubva ndiine 15 years kusvika pari nhasi ndarara nevarume I think vanodarika kana 300 varume vandarara navo. Handisarudzi kana murume akangonditarisa chete ndikangonyemwerera iwo akanyemwerera back, kana tikangopanana mafone numbers tinotoenda tikatonorara tose. Handina kana mari yandinomboda kubva kumurume ini kuti tanga wandipa mari kuti ndirare newe, as long as tangowirirana chete tikangofadzana nyama dzedu, zvose zvinenge zvakatorongeka. Kusaidi kwangu ndo zvandinenge ndingori nebasa nazvo izvozvo kuti tatongorara tose, ende handizivi kuti zvichaguma nepi. Ndakatomboedzawo kupinda mumarriage ndikabva ndati kana ndikagara nemurume zvimwe kuda zvinopera, asi murume iyeye ndakamuhurira zvekuti kana iye ega akatanga achandirova kusvika azoona kutoti zvainge zviri muropa, there was nothing that you could do about it. Ndauyawo pano ndiri kutsvakawo rubatsiro. Handizivi kana kuri kunzi anenge aripowo murume anenge achida kumbondiidza. I am ready to settle down, asi dambudziko riri pandiri mukoma, ndine nyora dzandakatemererwa, nyora dzechihure. It is a guarantee kuti kana ukanditora semukadzi wako uchingobuda chete uchiti uri kuenda kubasa, inini ndinotosara ndichitotsotsesa hands ndisina kana chandinombopiwa. I am very loose. Zvimwe zvinhu zvandinotsotserwa hands, zvimwe zvacho kana ndikazvitaura munokwanisa kuzondiseka. Ndiri kutsvaka help, real serious help kubva kune vedare renyu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndiri kutsvaka murume but dambudziko riri pandiri, hanzi kana ndigere nemurume wandinenge ndigere naye, murume iye akangobuda achinzi ari kuenda kubasa, ini ndinosara ndichipinza zvikomba. Saka hanzi ndiri kutsvaka murume wekuti anenge ari ready to settle down. If you are ready to settle down, navo vanzvadzi vedu ava necharacter yavo, you can come to my inbox, mondipa mafone numbers enyu ndobva ndavapa vanzvadzi vedu ava. Asi nhai vanzvadzi, madii mambopagadzirisa first ipapo, mamboona kuti zvinogadzirisika here, then mobva machizoita zvemarriage. Hamenowo kuti munozvionawo sei vedare. Let us try to speak with them in the comment section. Kune avo vane trenza, you can go kuapplication kwenyu, kune imwe episode yandaposta ikoko, so you can go and listen zvekare. Ngatiisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.